Mateu chitsauko chechinomwe. Maridzo yapagomo. Kutonga vamwe. Musatonga kuti murege kutongwa. Nokuti kutonga kwamunotonga nako muchatongwa nako. Nechiyero chamunoyera nacho muchayerwa nacho. Unotarirei chinoi chiri muziso rehama yako, asi hauoni danda riri muziso rako? Ungagotaura seiko nehama yako uchiti, rega ndibvise chinoi muziso rako, izvo muziso rako mune danda? Iwe munyengeri, tanga wabvisa danda muziso rako, ugoona kwazvo kubvisa chinoi muziso rehama yako. Musapa imbwa zvinhu zvitsvene, uye musakanda mapera enyu pamberi penguruwe, kuti dzirege kuwatsika netsoka dzadzo, dzikatendeuka dzikakubvambura nyai. Kutsungirira pakunamata. Kumbirai muchapiwa, tsakai muchawana, gogodzai muchazarurirwa. Nokuti mumwe nemumwe anokumbira anopiwa, anotsvaga anowana, uyezve anogogodza anozarurirwa. Munhu ndoupiko kwamuri anoti kana mwanakomana wake akakumbira chingwa angamupe ibwe? Ko kana akakumbira hove angamupe nyoka here? Zvino imi kunyange makaipa, muchiziva kupa vana wenyu zvipo zvakanaka, ko handiti Baba wenyu vari kudenga wanganyanye kupa waya vanokumbira kwavari zvinhu zvakanaka here? Saka zvinhu zvose zvamunoda kuti vanhu vakuitirenyi, nemi muvaitirewo saizvozvo, nokuti ndiwo murayiro navaprofita. Nzira mbiri. Pindai nesuo rakamanikana, nokuti suo rakafara nenzira yakapamhama inoenda mukuparadzwa, uye kuna vazhinji vanopinda nomo. Nokuti suo rakamanikana nenzira inhete inoenda kuupenyu, uye vanoiwana vashoma. Vadzidzisi venhema, chenjerai vaprofiti venhema, vanouya kwamuri vane nguo dzamakwai, asi mukati ari mapumhi anoparadza. Muchavaziva nezvibereko zvavo. Mazambiringa anombotanhwa paminzwa here? Kana maonde anotanhwa parukato here? Saizvozvo muti mumwe nemumwe wakanaka unobereka zvibereko zvakanaka, asi muti wakaipa unobereka zvibereko zvakaipa. Muti wakanaka haungabereki zvibereko zvakaipa, nomuti wakaipa haungabereki zvibereko zvakanaka. Muti mumwe nemumwe usingabereki zvibereko zvakanaka unotemwa ukakandirwa mumwoto. Saka muchavaziva nezvibereko zvavo. Kunzwa nokuita. Havazi vose vanoti kwandiri, Ishe, Ishe, vachapinda muushe hwekudenga, asi anoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe, Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here? Nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu here? Nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena ndichiti, handina kutongokuziwai. Ibvai kwandiri, imi wokuita zvisakarurama, kuwaka kwakasiyana. Naizvozvo mumwe nemumwe anonzwa mashoko angu ava akaaita angafananidzwe nomurume akachenjera akawaka imba yake paruware. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta ikarova imba iyi, ikasawa.
nokuti yakanga yakateiwa paruware. Uyezve mumwe nomumwe anonzwa mashoko angu aya akasaita angafananidzwa nemurume benzi akawaka imba yake pajecha. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo ikawa. Kuwa kwayo kukawa kukuru. Jesu akati apedza mashoko iwaya, vanhu vazhinji vakashamiswa nekudzidzisa kwake, nekuti wanga achivadzidzisa sezvinoita munhu ane simba, asingaiti savanyori vavo.